Mama karunga sivaye mkitofi tisawe tumunu tisata ziwa kutitashika. Saka baba mwini sinangwa nesu mkatiwe saranasa tamu. Taingu kumbira kuchiru kwa fajawala wa munu uwe sivaye nziwezi nondwa. Nikutira za wafambira nesu wainga. Wanimo za zao Jehova mwita kutuwa sewe mwe mkukutu. Kutamisangu wa edari. Wapansi kutuma mwaswa zao. Tunguna mada niku kumbira Jehova kwa mwuri. Kutumuru kwa fajiwe changamiru wa pinda wainu. Kima kwa suza kutuwawe mtungamiru. Baba mtu ya nanisa. Sozi zwa chata wala Jehova, nizwa wana sunga shwezi mwaka kwa mwuri. Katumezi wala nasi, rupafadze yu zosi, nishaitwa mkatumezi mweta rinu, muzita rinu mwaka jesu. Amen. Kaka mama raja, kina taruti chaita uki kumangari le. Ewa mwome kwa hivyo ni dare. Kawaya kuno dari pamamu, dari kapang tunggu kuti ini nanti sore bermaru tunggu kau yang kau tinggi sekwa usia bulan bulan muda, jika apa kapuang gua kuti nanti sore bermari di musau, gua akan faham pak, disna kuti sore bermari pak musau, pakai tamakore mana, jika zoga pamamu, kabunza ndodi, jangan bukar pak musa. Anisipita ma-development, anisipumbo badara mtero. Mambodo kubawaona uruwa, yukuremba kwa ya gaita, tisina kuzure wa mare. Wakapa mtungu ugutaiwa, iwe wa mwana umuno mwusha, nukutiba kunjika na kuzure la mare mwusha u. Ndopa andanzi, ndinyo uruzita mbukure village, kanyo uruzita mbukure kwa mamu. Ndaka gara makorea, nukwana kuita mambu mashani, ndokupa datanga ku developa mushauya uyu da developa mushauya ndirimo ku developa kudaro akazeta nguva yekubvunza kuti saka zvandiri pamusha munomu inini patakatenga mushauya andina kupuwa mapepa angu yekunyorerana kwatakaita kuti vatakanyorerana nawo pasi vakasara nemapepa vachiti toda kunosainisa kuna lawyer kana ndasainisa kuna lawyer tozokushedza uwe odi kutora mapepa ako uchibhadhara musarirwa wanga wasara saka pakazoita makore gumi adarika ndokubva pazoita mwana wamai vakanditengesera musha vakandifonera vakati munofanirwa kuti muuye tionane kuti kutengeserwa kwamakaita musha namai vakakanganisa kutonetsana navo kuti vakazviitirei. Saka nekudaro ndikati zvakanaka tichauya kupera kumwedzi waJulai. Mwedzi waJulai usati wapera, sisi vaya vakabva vauya kumusha kwangu kuya. Kubva vauya nevamwe vavakauya navo, kwakutanga kuti musha unowu makatenga musha chete, munda wese uyu ndakutora ndiwangu ndokuda mashare pfuma yababa vangu. Saka inini chivanzi chinochi ndochenyu chete. Saka izvozvo ndo zvakandityisa kuti ndomafambira zvakuita ndakabva ndasimuka kuzopira unyaya yangu kwamamo ndatenda amotikuzvizvaaizvikutaurwa nemumangari mumangari ari kutaura kuti akatenga musha nemunda
Yaiya kaske kutanga kumboya kuno kepa mboya pangano na baba bangu bakashika pakunzi iwewe chawakatenga dzimba munda kuti se akutengeswe inge mama kwa wakatengeserana nawo varipo mama nakutanga na kuti shika Bangsore mam, makuru kota diwa, baba na namai,
ini baba aku ya masih gak apa apa pam masih sibuk cekit nunggu sih dari luar Kalau sudah dimintai, saya sudah dulu. Oke. Karena madengnya seram, dia tuh sih, madengnya seram mungkin, di bawah. Jadi mungkin di bawah itu zona paling agi, paling yang mesti di bawah madong mungkin ada zis. Mau ini mau ada yang jadi, sabu, ne komite of four or five, mau ini ada iba, mau asa ini ada.
programu ne agunda mukumizira a magazite izvi a ipapa ndina kuzvita ndanga ndiro kuti vakanga vapedzwa kuti padara mari saka mara angera vapedzwa mari andi vapedzwa mari 1000 amire kuvhunda yamai a tiri pamaitekesa kumusha inini zvakaitekesa kumusha mai ndingazogara paka Wesikana matekesi mungana atekesa kumusha kutora mazvese. Ndoza ungatekese kumusha osiya munhu. It's better to take ese munhu osiya kumusha. Mona, imini zvamaiza tekesa kumusha maitora dzati makama musitate zvekuti. Ende nematauri kwazvirikuitwa zvekuti zoni matizoni pakazodzi pane vakomana. Kuradza kuti pakazodzi pane vakomana imini ha dai mama akatekesa kumusha ava vaikombira avaizvazo mangarira kuti avatekesa kumusha chete. Mona, but Wakazo anapa mukuru zvimatarira mazvita anapa mukuru akazoti kune vakomana kuradza kuti makanga matengesa nechi nemunda wacho nemita yacho ni because yakanga iri musha mnogona kurapa Pekutanga makatosvika ndichirwara vakati ndauya zokuone hamene kwavakatsvaga namba dzangu vakatofona kuya zokuone vauya zondiona hapana chavakataura bvavazodzoka vachitaura nenyeyeshe neyeyeshe yekuye pamusha dokutanga vandakaita nao ana bambura ndakanosa ndakabhotwa yaya ndakangopedza ndinai baba vazoti ava vakauya kumakawa vakatsvagirwa namba dzavo vakadii From nowhere, vaziva kuti hai vaigara pamba ingana mbostaura vaigara pamba vachengeta pamba kosa kumbaida kumba penyanga dzodziya namba dzavo vanga vasina vanga vachangobva kusvika
Then mana di mari 2000 ya ya pera kan di mabona business ya aku ya maru 2020 mbute bisa minda 10000 mana sama mana di mari 2000 ya ne ni yiki for sama ku benda lagi di ya gue am sore changa mi jadi tenda mu di pomua mangon dua mu ni kok kata wa isara di pak changa pak tinggi sana na pak karena anak para nasab bukan di tabo tinggi sana. Kawaka zoe ya na kuno kuda ariko shwa shumanga na bishi bini timari yitwe rifandi mu shumanga wa shiti zosira wi mari yake iye kata waje ya na kana kwe wose tawo. Asipaka avaka zoe kuna sabu ndaka tsakuni. Ndi zanda kanga zoe wode bita ndi nungu zisa tsabu kuni ndaka kwa kamambu. Mambo kan ndi tini ni mwe zia ka tika fura soto zoe kwa mari yake iwa kuda ariko. Saka kui ka tsakuni ndi paka sabu ndi kuna sabu ndi kwa waya kwan diro indi kwa ndata kuna komiti ndi kwa ndi kuna baba. Na baba wongi chai shi wongi shi. Ndi kati baba ndi wongi ya na ka tsakuni panu. Tatsuwa yaba ita yeke, sakanda ka zuya kuno kuda rechanga mire, muka suko tiawara kara juma mire tsiwa ya, kunzu munu yose shaka rama kuri akati, mara sana kuzu sirwa, muna kufa na kuma kwa, do ba kuno kara changa mire munu, kunzu mara yero mara yedari, do ba kaba kuno, tindi nari, saka mosha yandu kuno wanzi, maka misiri mu kuno musha, jizo zangu sa jizo, aya jizo, eta kaya jizo, pam sore yedari pam sore man, do kuma man zuranda yandu kuno ya yai, kukona. Vanhu vakawanda vasina kuzadzisa zvavanga vavimbisa. Akatenga munda 3000 akabhadhara 2000 saka 1000 yaina kubhadhariwa. Sekutaura kwamunotaura mumwe aitaura muchitaura kuti mari yazoita sei iye value yemari. Hongu chingave chokwadi kuti mari inodonha value inokwira value. Vachekutanga ava havana kuzadzisa zvavakanga vavimbisa. Tinoona zvekuti kechipiri avakanzi vaite refund yemari havana kuzadzisa zvavanga vaita. Saka sedare maonero andiri kuita ndekuti tikuona vari kutadza kuzadzisa zvivimbiso. Saka naizvozvo kuti tibatirire mumwe chete akatadza kuzadzisa chivimbiso tinoona sekuti tinenge tarereka divi rimwe chete. Vekagatawa vakatadza kuzadzisa chivimbiso cherefunding mari yavakambenge vapiwa. Akatenga munda atingati akatenga wese atinga nekuti mari akabhadhara shoma ya akanzi 3000 akabhadhara 2000 kubva pagore iro kusvika nhasi 1000 iyoyo vakabhadhara here mazvita mama ndiri mutorwa zvangu muzuku Saka zvisinei nae vakuru zvekunda muna kubhadhara 1000 tasinambokubvunza ichokwadi here chinotaura kuti mimi makabhadhara pa 3000 yamakabhadhara ya makachajwa makabhadhara 2000 vasara 1000 tinotenda ishe tinodavira kuti takanyorerana pasi tavaburitse mapepa zviri patakanyorerana ipai ndopane chokwadi chese chakaza Kita kan ini anak-anak,
Anai, adi, katakan yule lana mswa wa makan yang bin kaita maloya dui pike. Aka yang asikan. Wa sitin yule lan. Dikalaram dia. Kita anjin yule lan ni pas ni munas na upeta kita si kubadar. So da kuti inimi mchinge mapeta samari yang to yule lan na pas. Ta yule lan na pas to enda kwa loya. Ta enda kwa loya. Loya ndia ngoti. Ano verify so jine jipa bepa. Jama yule lan. Iwo isa signature yawe ndesa signature yangu wo verify so tupa zedu. Tanyorela wesa chitindo chavo wopete saka pakazoitika nyaya kuti nyaya yakauya kuno avana vanozombobvira vakanditsvanga kuti nai mama kwamapepa aya ari kupi nekuti ivo vanofanira kuita kopira uye ndita kopirano avanombobvira vakanditsvanga kana pese pakaitika nyaya yekuti havana kuzopiwa mari yavana bamukuru avanambobvira vakataurawo kuti mama ndozvinhu zvaitika kuno ini ndakuita sendakudzokera kwachifu seria mai imimi ndimaivanhu avana bamukuru vaizongopindo zvavo unaivanza kuzobvira mari ndini mama nhingiri ndini Asi musaba bagaya ko mamsuka kiran. Kata Nchida ugra. Jose iji ndaiwa uza. Basinga nipi ndure. Mare ugra. Tawu mamia ba estate mendi. Dare raga gofu digu kana muku mafa estate ino ya kunani. Shenga mira ugati murume kana afa. Mukazi ndiye awe murizi weshi. Weshin. Rupa abaso kununo rai papa apa lagi kumbayi na mombe nyemuza nyemusha. Saka zvinhu makatengesa. Ndo maksinga winga ana bonina. Kuzvana no munhu atetai ndo amba akamhara ngai. Apa munhu no meri na tenda ya mimi. Ndo akanga akamhara kwa yacho. Saka zvese izvi panguva yacho ndosati kuti panguva yacho chinoitika chekuti pane it's almost 9 years maona ende pa 9 years ndofunga avesa vanguva handifunge kuti makaya navo kana kuti vakanga vari pamhino maona asi nekuti vakanga vasangana nedambudziko ramamunhu anoda kuti makarwara ndobva kuya kubatsirai akubatsira Nona wuti van wano tika nava laita zvanenge vaita wozoda kudzoka nerweseri vachiningirikina atutaura namambo vanzwa mambo nyaumani takutaura namambo kwe tingakuramba ichingotaura tingotenderera nenyaya wani maona wezi isusu chiyane tichidaka ndechekuti dzinyaya dzinenge dzakatongwa makanzi itai zvamunenge makaita nokufanira kuita zvamunenge makaita se makaita And then decide to give Musha Kuno Marizev, Musha Kana, either the Kurdish, and you, and Jinish Momoka Kanisi. Never, I would have named Tingis Grand.
kunyange kusha mukitekeserana misha iyoyo tinofanira kutora munhu ari kutekeserana naye misha iyoyo meenda pamberi pechi pasabhuku sabhuku shedhera village village assembly village reserouya rosi kana kuti mivi maakuita zvamakaita se maakutengesa tongoti musha kwete minda minda itengesa maakutengesa musha village reserouita se roziva kuti ndozvamaakuita zvese izvo zvamuna kuzviita and ezvinoizi muri kutora advantage yokuti vari kuti pane mapepa takakupai ezvinoizi mukuti hapana and kunyange aripo hapana nekuti hapana witness yakanga iripo uye ari kuti mumwe akanga ari panimba ari kunzi akafa asi imimi vakangwane mwana wavoyo ezvinoizi mukuti hapana but zvese izvozvo mandika zvaakunetsa mandi kuti mambo ndisati kuti sometimes ka makataurira mako chokwadi kuti mambo takatengesa musha zvimwe zvachine takatengesa nekusaziva taichida kuti dai kuri kuti tochiita nahafu hafu muri kutaurirana kana mambo but munomudari makauya pakutangisisa muchitaura zvimwe ezvinezvi maakutaura zvimwe maona zvinenge zvaita se mambo anogashaiwa nokubatira sei maona isusu teida kuti vanhu vataura chokwadi mataura chokwadi because hapana munhu angangotengesa musha maona osiya minda isu totoziva kuti munhu anototengesa minda osiya musha chaanozozviitira ndechekuti kana azoita saizvozvi zvamaita izvi anodzoka achisi kuti minda yangu iri panapa makuva angu ari panapa nokuti anenge ane chekuwanda nacho but woti watengesa musha osiya minda satambozvioni since ndakatanga kukura panapa svika pa 50 years dandava dzinedzi asatambozvinzwa kuti munhu anotengesa misha achisiya munda because pamari yamutaura takatengesa ozivati dai akaenda kubhindura ndofunga kana zikakanga last year but one mastens aita 800 US dollars angadai akaenda anotenga pa 2000 yamuri kutaura angadai ava anotengwa mubhindura munotova munotone mari yekuti aigona kuzviisa roja mubhindura maona zvatiri kuti makataura chokwadi kuti aiwa takatengesa nekusaziva at least zvinonzwisisika mambo uchikubatsirai nokuti ndosaka ndinzi kuno kudarire chivanhu wechiona kuti vangaita sei kuti mugarisane zvakanaka kuti uya akupewo pamwe pekuti muita sei muitane kana hafu hafu maona mani makava mataiwo ati takangoerengera tereti kana ndimiwo ati tereti ndo paanogumira umwe kwese uku hakusi kwake izvozvo hamuone kuti munenge muchiomesera kana nhingirikini yacho maona ndokunga zvamukuti ati kuzvinzwa zvekuti akagumisirwa vatereti nzvimbo yamuri kutaura ndeyekuti hamusikuiona nemeso paakaita se paakagurirwa pacho inzvimbo yakatokura paakanzi anosvika yekuti andorima iye nemhuri yake mukuvanzwisa paakanzi haasi kunhina haasi kutora ndomunda wekutaura nezvavo kwete kuti iye akatengeserwa munda nenhii nestendi munda nestendi zvinhu zvakatosiyana because uyu akatengeserwa nzvimbo ndobva atochekerwa pekuti uku ndobva kwatosiyiwa saka zvinotoshandisa kuti iye akuita kuti anzi nzvimbo ndeyake yese anoti pa 2000 imba ine bedroom ne5 rooms netoiret nematanga zvonzi zvoita pa 3000 zvezvo kana ivatete vangu kana kuti vaiti vairwara handikwete vaizorwara kusvika pakutengesera nzvimbo nemunda nemunda kusvika ipapo toziva kuti munda akutengesa ivo ndichitaura navo vakuta vakataura kuti aiwa isu patakaenda kwamambo ndakanzi unotora dzimba kwete munda kana vachifunga zvekunyepa odhi yacho ndinayo yandaitaura navo vakati munda handisi kubata aiwa vakati munda unyitora dzimba dzangu sei dzakadaku nemunda pamusoro yegeti batsira nechida iso munogona kunge mika pamakanga makuta matareni muri munoziva kuti munhu akasvitswa pekuti anenge aona zvandiri kuitwa izvi kaizvi zviri nane ndizviite ndienda hanu pasafe side pamwe anogona kunge akatomboti pamwe nemapindura akakuitai ndodzokera kune abhururu vangu apa abhururu vangu apa vakaita zvinhu izvi panguva iyoyo havana kumbotarisa chokwadi chokwadi chiripo dai hana yangu izvinezvi kutaura kuti kana vana vangu vadai kutaura kuti mamaka isusu zvishuwa tisu taakuchoya kunagati zvamakaita izvi hazviite kwesusu tochidiwo tiri kutokumbirawo nekuti bhururu wangu yaakaita zvinhu asingambotarisa remangwana nekuti imi masikana muchakurawo muchadawo pekuti mugozowana pekuraramira
Vaifana pane shuwa kuno kumusha shuwa ndingatenga ndoda kutenga chiringa kuna anotongotenga ndoda kubona kukurima achigara kuno ana Was
Kuti mutenge kana muri kuda kutenga vakabvunza kuti saka mune dziri dzimba mune mavo nditira mari ndikavati 30,000 ndo mari yatakawirira pekutanga vakauya ne 1,000 bvaosa ne 1,000 mari haina kuya yakabatana vauya ne 1,000 vakauya ne 1,000 ndokusara 1,000 ndopavakauya ne affidavit ravo vachida kuti tisainirane ndopandakavarambira kuti handisaini ndisina kuita se ndisari musati mapedza mari asi kuuya kwavakaita ndovakatoya kumba vataura nyaya vachiti vaudzwa namoni kama chichiti ndikutsvaka pekutenga ni pane mudzwa kuti akaita kuti mutengese bhozi madara amuita kuti avakauya ndairwara kutengesa maingurama kuti ndairwara sina kuramba kuti ndairwara takurwara hongura kuti makamboita izvinhu mamusafunge nguva yaiyo aiwa pfungwa dzangu dzaidhonzonza dai kuti dai dzasingadhonzeka dai sikutaura zvandiaiwa ndikunzwa handina kuramba ende handisi kuramba izvozvoaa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 
Saya ini pasaka saya kuno, dari fungoti nabang kurwa pedzeran. Jadi musuh anda setengah total nawa warga disengat dosun dua cipto di kupamba. Warga dipindah kau bunut, kau maga nabang kurwa kasus setan apa? Warga dipindah. Ada mama dipindah juga, dan mama dipindah juga.